Viva Africa TV. Hello. Ndinambobvira ndafona. Andina. Andimuziye. Munhu womutaura anogara ku. Andimuziye. Anogara kuGogwe. Aiwa, hanzi kuGogwe ndiri muHarare. Wo. All right. Aiwa. I wrong number. I wrong number zveshu. I wrong number. I wrong number. Ndazvinzwa kuti wrong number. Ko muri kutsengei ko imimi chamuri kutsenga? I wrong number. Asindanzwa muri kutsenga. Ndipewo zvamuri kudya mukudyei. Ndipeiwo zvamuri kudya. Ndazvinzwa kuti wrong number. Ndazvinzwa. Asi ndipewo zvamuri kudya. Ndikukunzwa ika kuti mukudya. Ayewo I wrong number. Ndikuzviziva zve. Asi chindipei chamuri kudya. Ndazvinzwa kuti mukudya. Wakata. Viva Africa TV. Viva Africa TV. Viva Africa TV. Viva Africa TV.